kusangana zvakare pachano yenyu ye Hot News 24 apo tikukupa nyaya ya President Mnangagwa avo vakaenda kubhinga nezuro kwavari kundosangana nemhuri dzekubhinga vachicelebrate inonzi the culture month nezuro vamunangagwa vakange vari kubhinga vari kupemberera mhemberero dzezvechivanhu zvekurangarira chivanhu chedu chemuno muZimbabwe chivanhu chemuno muAfrica nevagari vekubhinga uko kwakataura mashoko ekuti nhasi ndiro zuva ravachange vachidaidzira vachiparura kuvanhu musi unoitwa sarudzo dzegore rino saka munhu wese pari nhasi pari izvozvi munhu wese akamirira kunzwa kuti sarudzo dzegore rino dzinenge dziriko musi wani uye mumwedzi upi sezvamaona pavhidhiyo iyo vamunangagwa vari kuratidzwa zvinhu zvechivanhu zvaishandiswa nevakuru vedu vekare zvinhu zvinoshandiswa nevanhu vekubhinga nezvakasiyana-siyana zvaiitwa pasi chigare nevagari vemuZimbabwe izvo vari kuzviratidzwa vari kubhinga.